Brigadier General retired Albert Nyamuronda dies. Zanapenda mashoko kubuda panguwa ine onyansi kuno kukonzi. This is now shocking. Panguwa ine vanhu vakusara vane mubvunzo, but these generals varungokudzwa kachingonzi brigadier by brigadier they are going to be all finished. Chitiko chiri kuda panguwa ine chiri kuonekwa kunzi vagari munyika yeZimbabwe vari kutoshaura kuti chapedza mageneral munyika yeZimbabwe chii. What is really happening barracks? Nzanapenda mashuka mudanyuka panguwa ine ndiri subscribe like on the bell icon. Tipinda pahendo yevarakashifo ED blawe chat anobudanyira chiti Brigadier General retired Albert Jack Nyamuronda. He has died at the age of 67. May his dear soul rest in peace. Chitiko chinosirisa panguwa ine vatikona kuti maseries of deaths ari kuitika mumabarracks kuma-retired generals pamwe chete ma7 generals chiri kutoshamisa, and panguva ino vanhu vari kuda kuzama kutotracer nekutotreka kuti since 2017 kuri nyasi kuonekwa kunzi there is a trend iri kuoneka pamusoro pekutsakatika kuri kuita these generals. President Anthony 13 obuda nyora ichiti mark this date, mark this tweet, by 2030 every single one of these security chiefs will be assassinated by the very system they protect. Every time they slaughter someone in this picture, I will point you straight back here. I know Emerson is going to eat them. Toma developments ari kuda panguwa ere patiri kuona kuti hazvina kumira zvakanaka generals muma barracks. Panguwa ino soldiers ari kutoita basa iri ane kumwe kuhesitate nekumwe kutya. They no longer trust each other, they no longer trust anyone, but what they are being forced or instructed to do, they are now just complying for them to save their lives. Pinda section medu za mafunguro aimot kulipa msoro pechitko ichi. Pinda section medu subscribe like point on the bell icon.